pachena ndane 3 years murume asipo pamba ndichengeta vana ndiri ndega. Anzwa anzwa zvomunhu. Ndamwene. Amai gara muchengi. Eh, handinoda kubudirwa pachena. Murume andisiya nguva refu. Mati kwamaita urai. Muri kudii? Ndikuzvinzwa zvitaurwa nemuroora. Eh, zvikubudirai pachena. Ini hapana kuda kundibata pachena chokwadi utati chokwadi murume aane pasi pechokwadi kuyabva mambo. Eh? Kuti murume aane pasi pechokwadi ataura chokwadi muroora wangu. Hamusi kufonera nemwana wenyu here? Aiwa handisi. Asi makore ese muchiti mwana agara akadai. Ndinenge uchinditendera mambo ndototenda. Pindurai mubvunzo wangu ndati makore. Ndinozvibhadhara. Pindurai mai chaivo. Ndabvunzawo kuti makore aita mwana ataura mhamha muchiti chii? Ashuwa zvinoremawo. Ndati muchito chii pakugara kwamakore ese aya wakanyarara muchito chii? Mai? Ndakunzwa kwamuri musi Ah, ah. Ndati ura amai pakati yes ndizvo ndati inini kugara kwamaita nemwana wenyu eh, nemuroora makore ese aya ndikudiwa kudiiko imimi amai wakazara mwana akafanana nemusha moti wokudii? Munofungwa sei munosunungura here wonhingirina kana kuti Ndoti mamambo ngamusunungurwa kuti mwana mudiki. unowirirana nazvo kuti asunungurwe? Hazvikamboramba mwana kuti mwana mudiki muroora wangu. Asi asi imimi shoko renyu riri kuti wokudii? Kuramba kwese kwamakuita gore rese, kamwe gore rimwe chete gore rimwe chete, muchiramba nemuroora papa murume wake asiri kuwanika. Imimi machezvenyasa amai, murume womboti wokudii? Shona yangu inyatsogadzira ipapa. Ini ndotombofamba kumaporofita kunzi chiko chiri kuitika kumwana wangu. Muroora ukadzoka nemwazi wekuti tiende tisemuroora chiko chiri kumboitika zvotondinetsa magara neto nemuroora mangu. Asi Enge maporofita ari kumbokuti mwana wenyu ari vanenge. Iye paakambenda katamai kwandaenda ndati achauya akabhukisa achazotaura kuti akubvawo. Ndikati amura ndingaitawo sei? Alright, amningi ambuya. Nyaya iripo ndeyekuti amwene vari kumutandama kuti vagone kutaura nokuti imimi pachezvo nemakore amagara akawanda kudai murume wenyu asiri kuwanika muri kuti kudii? Kuuya kwandakaita ndikangoti ndisunungurwe. Ehe, amwene vanogona kunge vachikudai handiti, but mwana wavo asiri kuwanika panzvimbo havagoni kukuti enda imimi nokuona situation yekuti no muri mwana mudiki munokodzero yekuti ano murume kunditiza kwaakaita ndokwanisa zvangu kumupa shereni ndosununguka. Eh, ndinokwanisa. Ndo zvatiri kubvunza izvo. Pamusoro yasekuru, kusawanika kwatikutora kuti kutenderera tichazwisisa izvi. Kusawanika kwekuti akarasika here? Vaka tikatenga kombi nyowani wabuda vachiti ndikuenda kubasa kunopailota vaipailota vachibva mushambo vachienda kumhodzi. Saka vakamboshanda zvinenge zvemwedzi ndobva wachiuya kumba vakati ndawana mari mangwana da kuti muteere kuwadzanai muhodhe zvinhu zvemushoko. Vandati alright. Saka pandikateera handinozovaona ndikangosvika pavari ndikabvunza paroad pavanopfuura napo pavano vakadzi vanowira navo paroad. Pamakabvunza makanzi vapenyu zvavo vanenge vari kushandira? Ehe, kuva vari vapenyu vapenyu zvavo. Ko makadii kuteera? Handina kwandinoziva kwavakandititeera ndikatenda ndikatsvaga ndikashaya. Kwakufona havafoni. Kwandinoteera handina kwandinoziva ndinongonzwawo nevanhu vachiita pane mukadzi panofana pane 3 weeks aiti afonerwa naiwo. Achiti Achishandisa nhamba dzipi? Nhamba dzemukadzi uyu. Makambodziedzawo here? Inini handina kudzipiwa ndikaita zvekunzwa bva ndachibvunza tete first born yamwene wangu kuti mambozvinzwa here zvikanzi ndakazvinzwa nhamba dzacho ndikadzipiwa asi handisi kubvuma. Zvakabva dzabhurokwa pamusoro tiri kuona kuti amai vakatsvaga mwana wavo vanomuwana. Kana tete vacho. Amai vakatsvaga mwana wavo vanozoti atete dai vanenge vauya kuzogara apa vachitongana vachiramba vachiramba nemuroora wavo. Asi mukuru muyamuri nyaya yese ari kuiziva. Saka amai vaka mwana wavo akadzoka munomudai kufunga kuri kutonga. Vanodiwa munoida vanhu kuno mwana wawako. Inini ndabvunza mibvunzo yakawanda yakanangana nani naamai nezvikonzero zvekuti ava kuziva kune mwana wavo. Akambofonera pane chikomba ichi. Haangogara makore mangani? Havasi kuda kuroora. Vakwana 3 years abva pamba nekombi, amai vasina zive kumwana wavo. Vari kuziva kune mwana wawako. Kana imi makagara mudzimba 3 years, mwana musaizi. Aiwa, mai mafona vakabatira chikomba. Ava vanga vachivada kutsvaga nyaya pane muroora, asi nyaya chaiyo chaiyo ina amai ava, haisi amai nababa. Kana nyaya yasvika payasvika ika, amai aikusiyei samanzaaandakakangana nei, ndakubvunza kakawanda. Dai manzwisa kuti musei vari kundibvunza kuti amai kutiwo pafungwa dzei semunhu wechikuru abereka munhu. Uye zvasekuru vasimudza ruoko vakati vachataurira dare chokwadi. Amai, taurirai dare chokwadi. Pamusoro wadai mukoma, mwana wangu ngo hakusi kutanga pazvezombaitira ake mwangonipoaanganikukuromuroora hakusi kutanga pakati ndoti tinesa kuti ari kupiko ndoita segonewana hakusi ndomaitira ake mukanikoizoshanda. Hamuna kuwa Matina amai vanoziva kune mwana. Vai mama, hamuna kuwa mhosva. Mhosva yamukuwa ndeyekubereka, uye chamukudza nevanhu vese chekuti imimi munoziva kune mwana, nokuti haangararame 3 years asataura nemi imi uchiti mwana akarasika. Tokubvunza imi, akarasika? Kana akarasika, makadii akashaya mwana? Akarasika here? Aiwa, pindurai mega panyazita. Ndati mwana wenyu akarasika here? Mira, akarasika here? Pamusoro yechangamiro, amai tikataura navo vana tinovaziva, asi tichiongorora pane hanzvadzi yangu takatarira pa3 years wana munhu auya. 3 years hadzi kutamba nezera ravari namai avo, asi vakazvibata kuti vasvike mudare rineri. Saka vanga vachimirira kuti vasangane nemhosva kuti vazoita se vazobva mwana. Ndosaka mwana wavo kuti ndopotera kudare pa3 years apo ndichisunungurwawo nedare, ndivozira zvekwake kuza zvekwake. Asi munoona kuti chii manje, handi maona kuti pa3 years auya naamweni, haana kuya natete vaya. Mukuvakanitarewa makachengeta nyaya yedu, haana kuuya nani natete hazadze murume ati kana munin'ina womurume kana bhuru womukadzi womurume waari kuti naye kui kudare unotibatsirawo auya. Amai dai vakaya kuseri zvino, mukaona munhu achiuya naamai, amai vari kuziva wozi mwanasikana ka mwana musikana wangu ine hangafonana nzvadzi yakaita zvautaurira amai ake. Ndinikazachowacha mwanasikana baiwa angafonere kutaura iye nehanzvadzi yake aizotaurira amai kuti amai ndonyaya iyi. Saka maika chokwadi chakangonaka, imi muri munhu akazvarwa mimi pai uye vakaberekwa vana vedu, haatadze kuziva. Hakuna munhu akambonzvenga amai vake otaura nemwana wangu mumwe mwana, iyo amai muripo, haana kutaura nemi kuti afanika muchi. Ndo basa rake raanoita, ndo basa rake raanoita kuti akanyinga mwana womunhu, anosiya mwana womunhu oenda. Uyezve chimwe chasekuru ndechekuti amai ava vatoriwo mutorwa mumusha umu. Muri mumusha mune varidzi vamo, sei makwirirwa dai? Uyezve futi regai ava mwana uyu haana kukwirira amai ava, akwirira murume wake kuti akwirirwe pachena. Saka amai ava kadai vatuma mwana wavo musikana, havasi vega mudzinza ka, dzinza ravo harisina munhu wani chete, rine vanhu vaviri vatatu. Dai vatuma hama yemwana wavo, amai ava agara nomukadzi uyo, kwete ivo. Vane chokuita amai ava. Ngatipindire nyaya, hatiri nyaya inebesa nezviro, ipenderei. Mukomana takaenda panzako naatochibva namba dzake, haana kuuya kuchemwana. Kuchichenyama. Oh, mwana wenyu ari kuwanika? Mwana handisi kwani, asi mukuru wacho. Saka mwana ada kusunungurwa ungati musunungurei bosi tinogarira mukadzi muchizera chaakakurira machizera vapesherera anopa mwana wavo mukuswero tenderera musatenderere kana mambo asimo ikobatai nyaya mwamananga pai Tsvagirei sheveri mwana uyu asunungurwe. Anga ane nguva yakadii ko muroora ari musha? 3 years. Mune vana vangani? Mune vana 3. Hey. Name. Makaita police report. Kusei. Sei. Ah, pa 3 years. Wabvunza ka. Vapesherera anozopa mwana wavo. Pfugama yamai. Pfugama yamai. Hey. Aiwa. Ipa mai, gara apa musikana. Gara. Enda munorongeka. Musi wa 29. Enda munorongeka. Musha une varidzi vavo. Chitsotsi chedu chinobatika zvakapusa. Saka imimi enda morongeka. Nokuti tikuenda nogowako zvaakashanda nemurume wake. Zvaanazvo zvamunoziva anongozvinyora pasi tinozvitora nokuti mimi mukuziva kune mwana uyu. Nokuti mangwana chaenda munoripota missing person. Ndikuda mwana wangu. Ndokunyepa kwenyu manje kokuya. Eh, amai ava, mbuya dai mamataura chokwadi. Kumba kwavabva kune mwana mukomana wabamunini avo mai ava anototicha munhu mukuru atobva zera anototicha asati akaroora ndiye vangadai vakukurikidza kuya naye kunoudani. Munoda 29. Tipei imwe nyaya. Ngauye munhu Munoda 29 musikana. Asi amai Asi nguva yapera. Ndinokumbira kana ndavhara nyaya yangu munhu anozo.